Pano iwe kuona nyaya yako yekunonoka kuuya kubasa iyi. Deno kuseni so tatopedza room ine takutoenda kuseri. Ah, mukoma, papakaipa papa vasingatombowika ndaiuya sei ko ndakanonoka kurara nezuro. Papakaipa chii futi chii chachaipa? Ah, meno kutadza kuti ukasike kuuya kubasa. Mukoma Manyika. Inda. Meno nezuro anga avingwa here nevaroyi. Meno atanga ngoti ah vazondideedza ndakazototandara naye zotosvika kunze wakutochena takangogara. Hanzi kudii naManyika? Hanzi ndarota nditange ndikudzipwa nemukadzi wangu atange tanga adzipa Kizito, Kizito bva aita afa bva atanga kuuya kwandiri akudzipawo inini saka vakundidzipa vanzi akabva apepuka Manyika uyu ndopaakandideedza kana mhanye unoti chii hatiti tapungwe takagara ndisi ndazotorara zvekuma 5 6 ikoko Gogoi gogoi. Ehoyi ehoyi. Yewe yewe mandirera. Mandiro. Yewe kani yewe kai. Yewe maswera kani. Taswera maswera sei? Tongoti makadii chaizvo mai mimi ngati Tiri kuswera nane tikakumbira veduwe. kuonana rini nhasi kana. Eh. Kuneta. Maneta mukubva kupiko? Ndabva kumagadheni pane makata kapa. Eh, pane Ndanga makata. mutsvaka zvimuriwo. Eh, kandisouya padhuze. Chederai kapano. Nyaya ndanzwa. Eh, Ah, vanhu hanzi madzibaba vaya. madzibaba vapi? Ivo madzibaba vaya vekufambidzana namai Manyika vaya. Madzibaba Kizito. Maiwe. Eh, Hanzi vamarwa marwa. Kuedza wako vasi vakubata bata here? Tinoziva. Eh? Zviyani kuti kubata bata here kana kutotio Umboita uchimbofambawo namukoma wako here kumbonoonaonawo maprofita nini umbobvunzirawo zvimwe zvinoda umbosvikawo maprofita uchimbobvunza bvunza. Pepe kandi takanzi ndingawasabude here? Wasabude pamba ka zvezvekuti anzi vanhu vasavaone chichi. Saka manje kufamba kwacho anenge atori mahwani. Saka pakashata. Ai ndatoperera ndakushaya kuti ndoita sei. Because ndaiti kuti pamwe mafanizi ka but ndakazoona kuti aiwa ichokwadi pane zvazvichiitika pane munhu. Ai ndazviri kuda kuramba dzakamutsoma kudai. Ino ndakutoshaya kuti ndoitawo sei. Ndakutoshayawo mukoma. Ah. Ndakutoshaya kuti ndoitawo sei. Pakashata saka ona muchembere unombotaura nawo here kuti umbovaudza kuti zvamira sei. Namuchembere ndakaenda kumusha pepa iye. Ndakanovaona. Ndonyaya iriko uku chichi but akakutseka tseka kavaitoita ndekekusatomboda kuwe. Iwo manyika wacho unongoziva nemukadzi wake ke uyu. Eh. Zvekuti anoonana nana muchembere ka. Ah, baba sitorina. Saka manje machembere unongoziva pachembere kana ato nechigumbu newe ah, unenge watova mahwani. Ah, haana tombouya kana ndakatozoona ndakati haya machembere zvekutouya kunoku. Haasi tomboda. Because ah, muroora wavo agara haatodi kutoonana naye futi kaiwe. Marwa marwa pai. Kumeso kwese mutsipa wese uyu nzwara dzega dzega. Nani dzani? Hazvisi kuzikanwa kuti ngedzani kana kuti ngedzemunhu kana kuti ngedzechikava hameno. Huh? Saka hanzi vari sei? Vatofa zve. Vatofa? Vatofa nenzwara dzavo. Vafira pai? Mumbamo. Hanzi pamubhedha. Eh? Paside pemukadzi wavo. Hameno kuti ah zvinhu zvacho here. Ah zvakaoma. Kuti havana kumarwa nemukadzi wavo. Zvani zvetichaziva. Imika pamwe mukadzi wavo akainzwa kayamema nyika iyi. Aiwe, pakatoshata asi kana pakadaro. Asi waenda usina foni? Ndandisina zve iwo rufu rwacho. Dai mandiudza ka inini zvimwe zvinhu handifarire kunzwa ndofunga munozviziva ndosvika panzvimbo. Ndangoti unotsvaka zvimuriwo garden kuti ndikasire kudzoka. Saka matosiya. Ah, Ndatongosi ungachatanhika. Eh. Oh, auchatanhiki zve Asi vanhu. mashaya munhu mugadheni vanhu vese vanoungana. Taswera maswera seiko? Pari nane amene kwenyuyo. Eh. Ah ah. Ah, ah. Imika. Ndazombozvitanha here? Eh. Azvoisa urombo. Imi. Ah, zvakaoma. Kwazvara asi mukadzi wacho here avapinda apa kapa ndivo ka. Madzimai acho handiti Nyika ndima manyika zve handi ndo vamwe vacho iyi. Inoti chaya pamwe pamwe ndiwo vakatomara murume kati ototi chii Kuti pamwe vakarwa vakandorwa naye. mabhawa kwanga vari kwachifadaya. Eh, pamwe hazvina mashuwa. Pamwe Endai mandisheedze pamwe ini. madzibaba Ine mukadzi makuhwa wacho. ekunzwa ndimadi. Tazvimbozvifunga. Watoti mhanya kotana zvimuriwo wobva wadzoka. Aiwa, Matosiya saka kumagadheni kune kana munhu ikoko. Hakuna kana munhu mai Kwati mwana. zvezvi vanhu vari kuitei? Vanhu vakatoungana vanoda kuona history yaitika yachona iyoyo. Zvino kwamaganyani kwacho kwanyanyoita kure. Dai ndatoenda unozvionera. Nematoinda baba ivava vari kuhwisa tsitsi. Ah, munongoziva kapai kuti zvoni muroora wavo havatomboda havatoonani kana momzi kana nemukadzi wake Manyika uyu. Zvakatorimirana muganhu kudhara. Zvagara kungoti machembere nevaroora haa kashoma kunyatsowirirana chaizvo chaizvo kuti ungati vanodinga haa kashoma. Ah, kashoma. Eh, mukoma ndimbuti varoora vese ava muri wani. Eh, hako unofunga kuti handigone kuzvikanyira ndichizvitambidza here mafana? Aiwa. Unozviseva ndichodini? Ah, saka Wanyanya unonoka kuuya. Mangwana ukanonoka haa regera zvako kuuya shema. mukoma Unongosota musada- ndega. Ah, because hapana kana shamwari. Ah, manje mukoma imi Totadza kupedza room shamwari. makandibhambisa naimi naimi nemutoro wandikatakura kumba uku naye mukoma ndinozviitawo sei naye mukoma Ah, tingapaite sei nhai mafana? Hona zvitatotadza kupedza room. Toita kuti tiite netarget kana yamwana. Ndizvozvo zvazvo mukoma but ha ndima mune situation yandiri kumba uku anga ari mawani. Eh? Anga ari mawani. Ah, but ha mangwana ndokukasika. Ha mangwana tinotorova kana kana mitoda 3 maroom cheche totonotorara ndageja. Ya, zama kudaro. Ndokutorara ndangogeja tota mangwana kutongoya kusinsina zvekuma 4. Ndakatongonosanganisa. Seno vanofanira Mm. Wozi- Apa munouya zvisizvi zvato. Nhasi tanonoka kufamba tanonoka. Vakashata mukoma. Tatopedza maroom ese aya. Aya but Mangwana tichitonotanga ku unongondiregererawo zvanhasi chete ngo ha mangwana ndoita plan. Kwezi. Ah. Aiwa mangwana ndokasika. But manje manheru anhasi handichakwanisa ndoti vana ndoti Manje manheru maplates ndo zvinhu zvacho patironesa zvayo manheru ndo patironesa aiwa seiko manje maplates akandimirira vana vatodzoka kubva kuchikoro manje manje ava aha hanzi zvinhu zvoda kuzvionera zvandaona uko izvo Ah, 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 zvinokunda ngoma yasara kurira Papa isu kutaura nezvangu akajaira kutaura zvevanhu vasikana vanhu ndo vasara iva chandiona chandiona saka nyangwe ndakatozvitaura kuzviudza vanhu zvatoitika chokwadi here zvatoitika ameno kana mukaudza vanhu pangwana zvotongozivikana wo nyangwe ndakabvunza bvunza muvanhu ndotoudzwa kunzi chokwadi munotoudzwa vanhu ndakazonzwa vamwe chichanzi totodana kuti tidane bhozhongoro uye uzozvitora aone zvinoshamisa aone zvinoshamisa murume mukuru kusina ropa mwoyo wangu zvawakuita waremerwa ndatoremerwa Ah, ine makata ndazombomanzwa. ndichabvunza handina kuzombomanzwa nemakata aya Eh, Ah, handina kumbomanzwa ndikati ndatononoka ndokutonorisvitsa ndotonorisvitsa kuhedhikota kuendwa kunoda kuendwa mangwana tisinobata maoko akuda kutobata maoko tinyatsonzwa zvedu hanzi kuri kurohwa jiti yakati jiti ko handivai zviti ndimadzibaba here madzibaba vapi vanhu vanga chitoimba chitoita jiti vanogona kutamba jiti nai mwana kuna matako moyo chitunha chitorimo mumba chitunha chitori pamubhedha izvezvi mapurisa sawe anouya haa ivo mana ndini ndakubatira mune vanomboziva kuti kune chii havasati vatombouya zvotyisa zvezvi imika Aona tikati ngogogotedzerera apa. Ah, nguva dzaiende idzi ngoma hapa masochimhanya tato munext room. Kana tichiseva nacho zvinofamba. Handizvo. Zvako zvinonoka kuuya kubasa. Aiwa mangwana ndati ndokasika mukuru. Mangwana ndokasika. Kasika zvinofamba. Ah, maswera kulezi maswere. maswera kwana nhasi asati mapedza basa Ah, takutopedza izvi. kwandatoshaya musuwoka ndashaya musuwoka kuti ndipinde nekupi ndosaka ndamira kunoku Ah, utavhara pamusuwo paine zvimapuranga apo. ko zvamusa ingwani mukungoratidza kunge musina nyaya wani Ah, taneta ka. hamuna nyaya manzwa Tinana nyaya tanzwa isu. ko zvamunotange muri kundiiginwa iginwa ndauya nenyaya Kuneta kwameguru. Kuneta. Ah, ah. ko madzibaba vevaeka madzibaba kizito vaye Eh. hanzi vafa uku Hanzi wafa. hanzi vafa vaonekwa nemazinzwara kumeso huro iyi yakasunywa kuti arina nhamo kwamaganyani uku Usadaro kani. aa ndazvinzwa mufunge ndatonzwa izvozvi izvozvi saka ndati manje ha zvamuri kushandira padhuze rega nditongoisvitsa Prophet ivo vaiko. profeti vo vayanzi vafa vaurayiwa Ah, vanogona nemazinzara ndiani akava. Nyanya chikudza iye. yekuti chii bamunini yekuti kudii bamunini taurai Mukoma wangu nezuro wakavhumuka usiku wakarara. Eh, Vachitanzi pandikazomhanya nowaona ka. eh, Vakandidzi tanzi ndarota eh, meguru vako Eh. vachiita kunge vauya kuhope vachi vanzi tange tongauraya kizito. Hino anga uda Ah. kuuraya saka eh asi bamunini mune rafu munombozviziva imimi Ndaita sei? ndaida kuedza kukuudzai kuti amaiguru vanoroya Ah, kunenge kuri kusaziva. muri fana vadiki muzive tibvunzei isusu tinoona ini ndinoona nemaziso emunhu chai ndakatotarisa munhu kudai ndoziva kuti uyu muroyi Saka vanoda kutouraya futi kana mukoma wangu futi. Vada kutourayiwa. Muroyi. Ah, Ah, vangatoroya kona kana iba munini ndiri kunyepe Aiwa zvandiri kutaura nehope zvitori dzenyu pachena zvakasiyana izvi. Zvava pachena izvi. Nei, Tivaroyi. nebandini. Ati hope dzamuri kutaura ndozvandiri kutaurawo zvakasiyana Zvatopa papi baba. Nei bamnini ndatadza? Aiwa hamuna. Vanoroya vaya bhiridha siya nyaya idzodzo imini. Vanoroya. Vanoroya. Iye uye Kizito prophet uye anga asina kurombera chiprofeti pamwe zvamu. Anga asina ndamaiguru vake uyu. Aiwa Uyu ndame ndamaiguru ah vake. ndame gura. Ko manyika apinda papa. Because manyika akatorotofuta hanzi achidotondimara mara futi izvozvo zvekusa. Zomariwa. Eka kabva amuka akandova Imimi ndikazomhanya. bamnini mangwana. Ah, izvezvi muchipedza basa renyu. Eh. Ibva maenda kuna madzibaba vaya vaye. Madzibaba iye unoizogara nechekupi? Ini kwaunoizogara ndimboizokuziva ke. Baba ndakupaziva. Munozouya kumba ndinyatsokutsanangurira baba ndopaziva. Alright. Ndakapaona ini ndakatopaenda ndakatopasvika netsoka dzangu idzi. Ndakazoona kuti munhu waMwari chaiye chaiye uyu. Ibva maenda manyika vanofa imi vanofira pabhara ipopa. Sure boys zvakutonetsa. Unobvunzira kuti mukoma wako. Eh. Itonomubvunzira because anofa pamwe izvezvi so mukadzi wake ndiye akatoti anamire pabhara imi. Pamwe. Ndakuzvibatanidza. Izvo zvitongori pachena. Nekuti hope dzenyu ka nenyaya dzandanzwa idzi zvakafanana Ah, zvitongori pachena kuti amegura wendo wakati zvese zvekunamirira pabhara ndiwa kuna vamwe. Tingati ndiani? Ichokwadi zvekutoti ipapa ndatouya kuno kundambofunga manje vana vatodzoka kubva kuchikoro ndada kutodzika ikoko kumhanya kwanyanyoita kure kunoona nemaziso angu ndamirire kuda kuudzwa munozviziva paiwa Kizitofa. imi makakurumidza kubva kubasa ka ini ndiri kuenda namai vekumusoro uku vauya vachiti vakutonobika bika kunoita sei kunoita sei tiende kunhamo kwacho kutori nenhamo kutaura kuno hadzi zvimagemenzi zvaonekwa zvakaunganidzwa pasaidhi pavo here pamubhedha ipapo Eh, Ah, zvakaipa zvakanaka. Eh, kuside kwangu zvakaipa zvakanaka futi. Because anga kuti ndishungurudzira mukoma wangu. zvakatonaka Anga. usaise kuipa kunaka ikoko Ah, ndakazvifarira ini munhu wenhema enda akuenda kakunogadzira gadzira kubika manheru ndoda kutoenda kunhamo Oh. eh e mukurumidza wokudzoka vana Rega ndikasike kupedza Eh, eh. kangu akandouya manje manje. oraiti mukurumidza wodzoka vana ndovandiri kuitira kumbo Alright. Iwe. Saka mukoma wangu nezuro ifanira kutofawo futi kaini. Yakapotsiwa. Haisisi dzinza redu ha. Dzinza redu harisi bhuwani mazvona. Yeah. Ana kizito plus futi nyaya zvekunyepera nyepera vanhu. Bvunzirai bvunzirai. Ngozi ii. Hazvina mushe. Ashuwa pamwe vanotomuinga futi nhasi futi kaiwa. Inofarwa kuona madzibaba pamwe unoona. Pamwe handizitoziva kana amborara masikati pamwe adzipiwa futi akarara kokumba kwacho. Dzisingade ndibate manake, inzwa manake. Ari go